Pedera mabumtas. Apa pedera mabumtas. Coba. Itu rencana orang itu coba Nah, itu apa nih? Dikandibanya batoni mosu. Maravi mbasi wangu. Pamusoro changamiri ini ndinobhuye munhu muoni. Ndadzoka zvakare pepiri nenhau yangu mudara chikuitasa. Ndadzoka zvakare nenhau yangu pepiri mudara mambo mutasa. Nenhau yana sekuru wangu Nicholas Muoni naRainus Muoni. Mushure mekunge ndaya nenyaya yekuti hanzvadzi yangu tine urwere nematambudziko atinosangana nawo nehanzvadzi yangu yaisanduka-sanduka kuita nyoka ganda rayo iri nezvisvika kwenhau dzaiitwa mana sekuru tikazopuhwawo batsiridzi pano vakabuda pachina kuti ingozi iri mumusha mana sekuru wangu yavairamba vachisunudza maoko kuti hatina chatoziva maoko edu akachena. Takabva pano takanzi tese tinobatsiridzi vanobika doro mukati memusha wavo vatichenese isu vazukuru vatendese kumusha kwavo. Takapuwa mwedzi mumwe chete takaenda kuti vanogadzirira mwedzi mumwe chete wakadarika ndakadzokera kwavari havana chavakaita zvadaro ndakadzokera kuna nasekuru ndokushandisa nzira yasabhuku ndokutora sabhuku yangu kudaidzirwa nasekuru wangu kuti vanasekuru ko mwedzi wapera zvawatakapuwa musina zvamaita. Vanasekuru vakati tokumbirawo mutipowo mwedzi mumwe chete zvakare tigadzirise futi. Ndakaramba inini sekuru ndikati kwete matambudziko andinosangana nawo nehanzvadzi yangu haasi kupera. Hanzvadzi yangu iri kubhirita iri kungodonha chiri kudirwa chitaura mazwi mamwe chete akataurwa nemubatsiridzi watakapuwa pano. Sabhuku nenharaunda nedunhu vakandiitira chimanikidzo chekuti kwete nekukumbira kuti kwete muzukuru pachivanhu chedu vapezve umwe mukana mwedzi zvekare mumwe chete vagadzise ivo vakatenderana neni kuti aiwa muzukuru tiregerere apa mwedzi unyange usati watopera watipa zvekepiri tinenge tagadzirisa. Kusanganisira nhasi changamire hapana chakaitwa mwana ari kungorwara matambudziko haasi kupera tatambura changamire ndosaka ndadzosa zvenyaya iyi kwamuri changamire. Yakamboita last time yakaitwa nani? Handichaziva zita rawo asi pakunga paine jinda rinochangamizvikanida kubatsira nezita ndokunga vakuya Murume kana mukadzi? vakunga vari varume vairi zvazvakati mubatsiridzi wechinamato wechivanhu isa kunga vari vairi vakatibatsira nesi vari vairi. Right, nasekuru chiunesa ini ndinonzi Nicholas Muoni ndinosekuru vakuru vemukomana ari kutaura musekuru wekwaMuoni. Takauya muno mufa 14 March tichiuya mudare. Tasvika muno mudare Changamire makabvunza mabvunziro amakaita tikataura nyaya tese pakaratidza kuti hapana izova chikonzero asi muzukuru airatidza kuti ane umoo hwekuti ari kupfuma vanasekuru kuti kurwara kwandiri kuita nezvese zviri kundinetsa zviri kukonzerwa nanasekuru vairi kureva inini nemunin'ina wangu ari baba. Kusvikira isusu taramba ndikasvika pakuburitsa mabhegi andaiti ane zvandinoshandisa zvaaiti ane kwakaprofita kunzi zvinhu zvandinoshandisa ndo zviri kurwarisa vanhu. Ndikati ndauya nazvo kuti zvirizovhenekwa nana chiremba. Shuwa mukatipa vana chiremba tikaenda kunana chiremba. Vana chiremba vakataura kuti pavarume vairi ava hatina kumboona chikonzero, hatina kuona chipomerwa, hapana chakasviba pavarume vairi ava. Pana baba vavo zvakare vakavabereka hatisi kuona chipomerwa, asi nyaya yataona ndeyekuti kune ngozi yakaparwa nasekuru baba vababa venini ndo vakauraya munhu. Baba vababa kwete baba vedu ndo sekuru vakapara mhosva. Sekuru zvavakapara mhosva saka toita sei? Ona isusu tiri vana hatitombozivi takakura tiri muchinamato tichinamata baba vedu vacho havana kubvira vambobika doro, havana kubvira vamboripa ngozi muchamene hatinambonzwa nezvengozi zvikanzi asi yanga irimo. Chiremba akatsanangura, varume vakatibatsira vakazama kutsanangura vachitionesa zviitiko zvaiitika muvabereki vedu kuti zviitiko izvi ndo zvimwe zvezvinoratidza kuti muchamene mune mhepo irimo. Zvimwe zvacho taiwirirana nazvo shuwa tichitotsimbirawo tiende kuti takamboonawo zvakadai nezvakadai zvinogona kududzwa shuwa muchamene mwadaro mune ngozi. Asi payakambopirwawo kana payakambobikwawo doro mumusha kubva ini ndichiberekwa 1973 hatinamboona doro rakabikwa mumusha medu hamuna chivanhu chakambochinoratidza kuti iyi ngozi. Zvikanzi aiwa ngozi iyoyo itorimo ndosaka maiona maproblems ese aiitika kusvikira pakuti baba venyu vazotobudawo muchete. Saka toita sei vabatsiri zvikanzi musha medu munoda kubikwa doro? Ini ndakabvunza mubvunzo yekuti nhai iri vana chiremba iri kana mati tibike doro isusu takakurira muchechi
chinonzi kuombera kwacho kana kuti tozviita sei hatitombozitisisi hatitombozikwanizi zvikanzi right hazvinetsi tinokubatsirai munotidaidza toya tokuitira tika zvakanaka saka kuti muuye mumusha panodiwa zvakaita sei takatorana munyira wangu nemuzukuru tikapuwa quotation yedu isusu yatakapuwa kusimura chiremba transport nekuda kwedistance yekwatiri yanga ichienda kunorenja zvikuma 760 to 800 ndopayainoperera tikati ahora ichitazvinhu kana tazogadzirira muchaona takuita sei takuuya ndobva tapuwa nhamba tikati zvakanaka nyaya muno mudare changamire makanga mati endai nekuti pamwana uyu tida kunzwawo kuti chiripo chacho kana mabva kuna ana chiremba ndiri kudawo report back saka tirikoko takabvunza kuti right saka tochiti report back todizvikanza amatare avhara but hai report back haisina basa sinzi zvatawirirana kuti imimi mabvumo kuti mumusha menyu ungangoda mine ngozi shuwa irimo ende nemazinzwisisa ngatichingoitai nekuti tiri kumhanyira munhu ari kurwara zvakanaka ndizvozvo hapana kumbopuwa date chakamira handina kumbonzwa date richitaurwa chero muno patakabva muno hamuna mbotaurwa zvedate kana mwedzi chakataurwa date kudzorerwa kwemari yemurume uyu yatakadya pfuma yaakarohwa uyu ichibva taidya isusu sana sekuru ndo yakanzi nedare musi wa 27 March munofanira kunge madzorera mari iyoyo nekuda kwekuti changamire hatishandi upenyu hwakaoma mararamire atidira ndekunhonga mufamily mangu hamuna kana munhu anoshanda kunze watingatototi anoshanda ndeuya akabva anoshanda basa resecurity vamwe vacho takangogara pamba kuhunga kuti 437 ikwane zvakatitorera mwedzi takatodzoka kuhunga kwamambo sarushera kunokumbira kuti mari haisati yakwana tinokumbira 27 asvika akataurwa asi haisati yakwana zvikandiwedzera ikwane tikawedzera ikakwana yakwana muzukuru musi wakakwana mari isati yakwana ndopakauya muzukuru uyu achiti ndauya mwedzi wapera 14 March takapuwa mwedzi uko kunzi unogadzirisa ini ndakaramba changamire ndini ndakaramba pamberi pasabhuku wedu kuti muzukuru wangu ari kundinyepera kudare kwachangamire hatina kupuwa date asi takanzi endai munogadzira zedi tiri kutogadzira zvimwe zviduku zvinotsvagwa tatotsvaga nazvo handitika asi nekuda kwokuti mari iri kudiwa yakawanda saka tiri muurombo hwekutsvaga vana sabhuku vakati aiwaka koiwe muzukuru date wakariwana papi nekuti kwachief mutasa zvine zvikuda maaudio ese hapana parombotaurwa kunzi munofanira kugadzira doro yedu date rakati iwe wazwana papi muzukuru akapindura kuti aiwa tapedza paya pane rimwe jinda ramambo randakanokurukura naro rikanditi ukoona vana sekuru vako vaita mwedzi vasina action dzoka futi tikataona kuti iwewe wega ndiwakaonana nejinda ramambo isati tatombozvidza kuti tapuwa period isu isati totofamba nepesi yedzinza tichitozidi hatinambopuwa mwedzi right zvakanaka oright saka todi vana sabhuku akati aiwa vana mori onai munhu ari kubva tikati shuwa kana kwamutasa zvakanzi chero dzese dzekupumhana dzadziitwa dzingatimbomira ngatitesanei nemunhu ari kurwara toita sei kuti tionane nemunhu ari kurwara tikati oright zvati yake ngachiti panguva tiwedzere pesi yedu yematsvagire hatati chiti sabhuku wedu akati izvo zvotaurwa muzukuru vana sekuru vari kuti chiti panguva zvikanzi ndikatopa 3 days dzakawandisa ndikati naye muzukuru kana wakuti 3 days tichinotaura zvekugadzirisa chivanhu here zvikanzi sabhuku vanhu ava kana zviri kuvanetsa ngavachitanga vakatanura zviri pahanzvadzi yangu kana vari kuti ivo vari kuda kumbotsvaga mari ngavachitanga vakatanura zviri pahanzvadzi yangu vaise pavana vavo ndikati naye sabhuku handiti uko kudare kwakanobuda kuti mhosva ndeyasekuru vasekuru ndo vakatsveta zvinhu zvakateera tinokatanura todza pazvinotangirwa zvikanza sabhuku iwe munhu haungazoda nekuti zvinhu zviri mulaini rako nekuti iropa rako ndikati zvendizvo pati muzukuru aifanira kuti pachimukana nekuti kana tikabva takubvingirana zvakafanira kuenda pamuprofita urwara kuti wakabata chakuti ndirapi ungarape zvinoporera kana kuombera kuti ndingaombere zvinodairika ine midzimu yacho ingadairisei kana tichidai vana sabhuku vakadaiwa muzukuru maitirawo zkuti hachaidaiwa daiwa vati chiwedzerewo mazuva ngatichiwirirana nesuwo taakutaura navo zvakanaka oright mazuva edu ngatichiwedzera tisvike pamwedzi vana mori panoperawo mwedzi chiitai action wedzerai pesi kati aiwa ndazvinzwa ndobva tawirirana musi wa 14 April kuti aiwa ngatichitiwo panopera mwedzi musi wa 14 May tinoita itochi tane action takafamba nepesi yedu musi wa 13 May 760 baba haisi mari yekutamba nayo neupenyu hwatiri nhasi muZimbabwe ndakatorana nemunin'ina wangu tikaenda kwasabhuku mari iri kudiwa isusu nemawanire atiri kuita yatiremera asi hatisi kuti tiri kuramba taakukumbirawo kuti mutifonerewo kuna Changamire kuti vatikumbirirewo kuna ana chiremba kuti tovapa hedo hafu
down vouya votishandira basa muzukuru wedu apore imwe yacho tozoita tichitsvaga tichifamba. Sabhuku akati tingatanga tafona kuna Changamirere ngatifonerei muzukuru wacho tinzwe kuti anotidii. Sabhuku akafona kumuzukuru. Muzukuru wanasekuru wako ndinawo pano vari kuti madheti aswedera atakanga tataurirana, asi vafunga zano rekuti zvakadii kuti tidaidza vana chiremba tozovatsvagira mari yavo mbichana tichiita sei tichifamba. Muzukuru akapindura mbinduro kuna Sabhuku yekuti Sabhuku mukutononoka ndaane 2 weeks ndakuudzai kuti nyaya yangu ngaidzokere kwaChief Mutasa. Sabhuku akati wamori inini nyaya yenyu ndaitadza. Muzukuru ati nyaya ngaidzokere, saka imi chitodzokerei kumba munomirira Samuel. Ndo patiri kuona Samuel rawo yandakazoponerwa naEdmund Sarushera vachinditi kune Samuel rako rikuti muzukuru ari kuti makaramba kundirapisa ngatidzokerei zvimachangamira muchidimbu ndo mashoko andinoracha izvozvi mune mari yamamanga uzikara mbori kutaura nyaya yekuti mari inetsa umbori nemari mari yatinayo zvinezvi ita 200 minus $200. Ayi. Patakabva kudaro kunokuti 400 takangotidzorere mukomana. Saka takasvaka mari yerora yawasikafanira yaifunogirwa ndio saka takati 436 ngaidzoke kumukomana ndiwe sati yadzoka mari asi kuti zviri pano nemwana wozvibvi ndo wakazi kuda unobikwa doro kuti kumba. Saka awari kuti mari yacho iyo kuti zvosvike pekuita sei kuti ribikwe hazviiti, asi vana chiremba wakabvuma tinokwanisa tomubhadharawo mbichana 400 yakaenda. Yes. So it's okay. Saka 400 hakusina chii kwaane nyaya ndekukubikwa kwechii kwedoro ndokune nyaya ndechii mari yana chiremba ibasa rawo vanoita basa ndiyanga izi mari yese inosvika kuma760 760 including zvinhu zvamuda kushandisa here mari yavo yetransport nebasa zviri kudiwa wakati tozokuudza inokuti wakati vachafamba kairi vachambotanga vauya rwendo rwekutanga. Pavanouya rwendo rwekutanga ndopavanozosiya vatiudza zvinodiwa. Gara embasi inini salongo twashira moyo ndiri dambudziko rehurumende. Ndoda kutanga kutsinira panyaya vataura kuti tabva kuna mambo patikaenda panze apo patikanobatsirwa. Mubatsiridzi ataura kuti zvinoda kuti zvigadzirwe pabikwe doro kuti tichenurwe nyaya dzedu vaone kutiperekedza kudzinza kwedu. Pataurwa nyaya yayo ini ndakatochema ndikati ndokumbira kuti munditire nekukasira nekuti ari kudambudziko ndini nditire zvinhu zvinokuchimbidza ndobva tadaidzira tikati ndobva pataura tikati mwedzi chaiwo wakawandisa pakugadzirisa nyaya iyi. Ndobva pane jenda ratatinaro ikoko ndo rakadaidzira kuti nhasi date ndiani kana nhasi ndi 14 zvikanzi 14 to 14 jeti rakatopiwa ipapo zvikanzi 14 to 14 zvichireva kuti 14 nanhasi kusvika 14 womwedzi uno nyaya inenge yagadzirisika. Nyaya yakanga yagadzirisika yatonzi inofanira kunge ichidi pamusoro ichangamiri ndo matambudziko andiri kusangana nawo nehanzvadzi yangu aya. Pandinofonera vana sekuru vangu nana mai vese vari kutishinga kunamata zvinopera. Anorwara mwana akatanga kuti anokudirwa achitonhanyaura mazita asekuru vangu ava neava vari 12. Izvezvo vari kuti ivo hatina mari yekugadzisa mari yakatsanangurwa nashiremba yakawandisa kutaura kumwe pakati pemwedzi miviri iyoyi. Hama dzangu vakatotenga mombe kutovanudzadanga vakatita pati kumba bira kumba kwavo hazvina mazuva obva kuita pati kumba kwavo. Asi nhasi unowo vari kuti havana mari kukwanisa kubatsira hanzvadzi yangu iri kurwara izvi. Ndikuona nhamo ndege ndapera mari hama dzangu handisina chandinacho izvezvi. Vana vangu vakafa uya kengozi yanasekuru vangu akaita mira ndiyani vanasekuru vangu vakaita pati kumba kwavo rini hazvina ndoka mwedzi unowu watitounuru yanga iri pati yei manje mukunzwa ini ndiri kunzi yei pati yekupemberera fodya yakarima yakaita mari ishe saururi wakaita pati
Wawaita mandifu here. Saka vakomana muti hamuna mandifu. Akaita pati ndiani? Inini kumba kwangu ndopakati vanhu pane vanhu vandaishanda navo kumunda. Saka vanhu vandaishanda navo kumunda inini ndakati atovangovapromisa kubva kudhara ndichifunga kamufudhi achatengwa zvakanaka kurini. Saka ndakanda ngovapromisa kuti asi vanhu vandiri kushanda navo kana tikapedza basa tichangokuitirai zvatichakuitirani. Saka patakapedza basa ndichivapa mari yavo ndikati vakomana inini handina zvandinazvo fudya guru rinaina kutengwa zvakanaka. Vakati hazvina basa imi mungotiidzira redhiyo toongora tichifara ikuchete ndosvika zvakakuitirai. Pakatemwa madhiringi zichiyanganisa madhiringi kana mavillages yesterday ndokuzovaura kungoita pati. Right. Wakomana wabasiri wenyu wacho vari kuiri pana manasi. Awapo. Uisa wapo. Because kana yanga ichiitwa namwana chiremba tichangoti nhasi tipomwe chiremba kana zvafanira kuti tutanga futi process yacho kuwana. Ndino mubvunzo mudikidiki. Nyaya yedu kubva kwatakabva nayo kusvika palevel yatiri nhasi. Pane pamwe munoziva kana tiri mudare renyu mambo tofanira kusununguka kuti ndirege kuzoti mangwana kana dai ndine mhosva yandinayo ndirege kunyunyuta asi nditi mandibatawo zvakanaka. Ndine chinyunyuto nemashoko andiri kunzwa ari kutsimirwa naheadman wangu kuti kwakaurawa munhu. Pati iyoyo zvedu zvitaurwa nemunin'ina wangu kuti kwakaridzwa riti inini ndandistoripo. Pati hayaitwa inini muridzi wemushandiripo. Sabhuku wemuarea anga asitoipa hakuna chinhu chinonzi pati chakadwa ndikutoshamiswa headman kuti kwakaurawa nemunhu. Chinhu chandinoziva chakatengwa ihuku chandakanzwa ndakaita zvekutonzwawo pati iyoyo. Shuwa pakaridzwa redhiyo vanhu vakarara vachitamba kuseri kwanyoro pakafamba ndichisi vandikutonzwa kuti kwakaurawa munhu. Imi makazwa mamu saka hamumiri muchiramira nezvemamusi mombe izwai bambo mirai baba imi muruza ndii matichi matazwa katemwa chamuruza chakatemwa huku matichi huku ndo dzandakaziva chigarai pasi matichi bambo imi mati kwakaridzwa chii Pakaridzwa redhiyo nei futi pakatekwa huku. hamuna kutora yeye huku matakutora yeye huku kuti yataura yeye huku Aiyo, pakatengwa huku. Wanga kutotaura nyaya yemunhu. Pakatengwa huku. pakatengwa huku saka huku dzakatswa here huku dzacho Aiyo, pakapikwa sadza. saka ipatizvo Aiyo, pandiri kuramba inyaya yekuti munhu. tati makaita pati yokuramba hamuna kumwa here makamwa huku dzakahiwa sadza rakahiwa saka mota hamunoita pati sei chinozi pati chii nekujaivha mirai panzavo daidzai vakomana muzotora kupa vakomanayo ndoti mari yacho yawainayo iwawo wabva watopa vakomanayo vakomana vatonoiti nyaya yokumusha ikoko nhasi chaika kuswera mangwani saka mirai panze tsvagai vakomanayo vati waipanao right handei panze